Mugurire. Ayo, kuona kuti ndandagara kusadzidziswa Wedzera. Ini ndine programu yaye KG Uganda. Sanda academy to antazvikuaka. Saka handamari yekuhaya build. Saka ndaopta tikanotaura nakuda ndibatsire kuti sei kuvaka. Simende ndinayo, jecha ndinaro. Kuda ngati hamangwana bhora. Saka ndikubva kuti ndikwakuda Alphonso ndinoona rimwe nditi kumata uri dusha. Ngati apa mwe maybe kudhunya kwakatanga kuita sei kwakamboita sometime ago tiri kushana kupati kwako. Vatanga ntuka ina Chodza ari kutituka tikati ayo Chodza last time ndakambodzora Chodza kushana Chodza usamuro trawe musarwisane twana mwe chete bo this time auya anangani akubatanzana na Chodza nyacho nde achataura until madman Tone panika ready kandikuona until madman azoti ayo danyatsonzwa nyaya yamanzi marwira ndo zvinati ayo ina andikwanise chi because ndikataura naye off camera ka I don't like to shit. Look, I don't want that. About and sorry. I don't want to say Kazarano. Wedzera kutadzara tazara madaga manje. Unditi sorry. Aba ini ndonzi batadi wange mwana arawunda form 6. Yo uri 10. Ndama yikumakizika ndirisoba yokadhakwa. Pananji kupusha pa mina itosenze kodaenda kurwachi bagera wadona kanaenda kujuma nitina wadona. Kuchichaitika yo wachikisana. Ngaitira police case abude marira. Hauna mna anokuchengeta iwe. Unochengetwa nani yo? Momza kwako abandona yo. Yatokurasa nenye kuti wakaramba kuterera wanye kudzirekeza wawo. Ukaramba basa kwanga watsvagirwa nehama yako yekudiaspora yo. Now autanga donishungudza nduzitira zvinhu zvangu. I want to stay kudada undowakira. Handisi Alphonso anditori ma-identities asiri angu ndozoda kuita uri kutumwa nevanhu kundikanganisa nzvinhu siri kuda yo don't force yo kalamo zviwe kutanzi ye ukabuda ukajina zigura ubude saka uda ndimanzi uri mwamba tuti wondorera ndimwe mbatuti ndozvoda ndirwisire yo siyana neni ende wana mbachi tsoma ndichazokudzosera uri mukoma kana uda nzisa ini blazi wangu andosira nawo zamu listen to me carefully blazi wangu andosira nawo zamu avasitawambo ndikurowa hanyazozi saka ini ndikanyatsogaira kuti iwo wakudaro nokwanisa kuzosiyana zvokurespecta fona it is unfair kuti inini ukandorowaka nestate yeuri mumapurisa undokusiyamo inokuzoda ndikwadzira zoti ndotonyara mamaotoirana vandizoziva tiri mabest friends saka iwo wakuda kuita sei chii iwawa here waroiwa mamhepo chii audhilike neweyo last time Chodza aida kutsonda ndikabata saka Chodza the same achakusiyaka ndautochovhera Chodza mudena apana kana Chodza ena kana chikumamsa imimi apana mimi tuga B1 apana famba boy amuna pawa ana story yako nangoitora vanangoita boy aise kumechesa story yako aise kumechesa taura zviri munhu saka ndotwa ncharapo nana mirambo taura nene ne story kuti doctor apazo mirambo taura uri kunditra mirambo taura taura tired of being good man shauyu munhu anobowa mirambo taura ini daunzota kuti ndini munhu anobowa zvezvaitika ndezvekudai akunyafita same detail boys ukasirira tichapusha and adumesa kamera don't interject adumesa let me just flow zvezvaitika ndezvekudai mukomana anozononga ngwara anozononga ari clever steri fura this guy is a stupid useless piece of nothing munzo saka iyeka ada kuzononga akangwara you want to justify things that are not justified. This guy is an agent of the devil. I'm going to raise my flags to escape and to do anyway. chimbotaura zanhasi chiita mure nhasi zvaitika rusviko chandiri Hwezha bo ladzoka iye hapana nyaya kutaura naye ndakataka nditora kasupa kangu ndidzoke chama ndikudzoka nako chama unzwe zvinhu zvaari kutaura mupana angachitichi mupana ataura mashoko ekuti anokwanisa kurwisa mauto iri wekwazi trend in which barrack saka mudiscipline adavo mudiscipline angozvibata ega achizviita ega ina ndakanyara saka untaura kuti kuda chichaitika kuda azongouya kana kuti ndizive kuti nyaya chatanga sei kana kuti ndofara
Vaya kupinga kuti magrocery. Angu ini. Anzi magrocery akaita zi. Anzi yaitengeswa na Parkerson. Exactly. Ina ndina nyaya chacha hiyo manje. Inini manje right. Parkerson. Mira. Vatikisa inozichi mwacho sunlight liquid. Waitenza grocery akuda. Ndandaona kuti yanga tingwa grocery na El Chapo. Rakatengwa kupi? Sunlight ku Zimbabwe. Rakatengwa kupi? Ani magrocery anjomba na Clinton achipo. Pane sunlight. Bata sunlight liquid. Pane sunlight. Semri mabandi. Aiwa, sunlight liquid yacho ani. Kupazo na chokwadi chitoro chekuti waitengesa magrocery. Kutosha msiba. Bozi magrocery akuda ka. Uyu atengesa. Kana padaenda makakuda zotiri. Magrocery ndaona arimo. Nipangu panpa. Pamaime mutena. Na shuto. Muri ne same syndicate. Shuto arimo vuzi. Alright, fine. Besides that, kana zvizo zvakaita kudaro so kuda wacho akatengeserwa apa good tangwetira kuti kuda anga ari paachita ina ndinati changu chakatengeswa nemunhu inini kana zvinhu zviripo zvakatengeswa akatengesa ndini ndeko simple kwete kuti mumwe munhu akatengesa hakuna munhu anoita power rekutora zvinhu sorry Parkerson achitengesa masori mangani saka indonora ndinozvirapisa ini nani saka autsazo kunyebero kunyebero toita zvinhu zvakanga uri to asi mamhepo akawanda azviti saka chigaya manje ini manje measure yandoda kuita yekuti kana vanhu vakanditi please sadaroka ndengoda kuratidza kuti zvimwe zvinhu ukachikora mutemo haunasoro indakwenda chi mapurisa chenjero unosara iwe wonderful ina ngamborwa ini ndoze ndingaite bozira pakuzvara uri mukuru wangu ende pakudzoserana hazviite pamutemo toronesa Mauto mukamba iwewe ndira kuti mapurisa agvise chiusoja chimako ani handiti kuzvona mapurisa last time vanozoti ukazvipapa zodivisa inini Anti soldier, and remove sha. I never said I'm a soldier. I'm a warrior. In general, you know what gave you to such a those very poor. Tangari. If it couldn't imagine of Zimaji sin, Jagish. Tamandra, you won't buy a mute in a mute. Once I think of shower nature what did. Aiwa, Clinton, you are busy the music papati paivurwa imba kusava newo. Uda kutreka mavideo, uda kungotreka pakati ani une free time. Uda kuti mutreke. Achi, ndozvitoti. Hanzo aipenga ngosingafari. Aipenga we. Iwe. Ndinomudzira tsitsi but saka akatinyadzisa ushane akatonyadzisa ende zvaangaita here ndezoti zvaangaita zvinhu stupid zvezvekuti angapakazara vanhu brains akari kupenga ndoita zvinonyadzisa ininiazviitise zvinhu zvekuti ndakuita zvinonyadzisa kana dai inichite zvakanaka zvacho zvionekwe uine zvinhu zvauri kuonaiwo zvakuda zvakabiwa waitadzire kutaidza zvakanaka kwete kutanga nekundataka and why today zvakuda zvakapedzera kuuya kuti zvikatorwa pane zvoda kutaura imi makomana emika imi mune maprevious yaikutaura yekuti magrocery haisiri nyaya imi mune nyaya yenyu chete aiwa maybe kana ndakufungidzira uyu mufesi uyu kubvira vanakati hanjamwabhiya ndizvo anoti master akasarastic mudzi muti anongoita turi fishi kuti anondikumbira mari edoro nomuti hanchakupa maybe kuromiswa ari achikweiti handina mari yekutenga doro chendokwanisa kutengera mwangu ifodze ndosheya maybe asi zvimwe zvese hapa infect hapasisina isakurarama kukuseva kuti ndisakusungise because papa ndisungike because ndokamba ndikuperekedza aiwa usaite dzungu fonza ndisungike saonero nevanhu iyo sha iwe life haina second chance second chance yechi hapana zvandaita ndondro ndichakuita harafu yekuti ani sha hapana ndizokwanisa kubatsira dzimwe nyama tauro Clinton, do you know what? Chenjera unoziya iwo. This guy is a stupid, useless piece of nothing, and he thinks he's something. Well, she. Yeah, I go to the Pairi chapter. You don't possess my blanco, and I'll leave you. Gara, nyampedzisa. That's my daughter and a baby.
Uyu amene zvaina zomuperi. Amene wewe ndi ari kulala. Anyone and you are nothing. Tine 28 macrates edio washaisa pambapa. Yo, I did collected. Chifunga zokuitika pauri. Ari kupi? Kuti vari va 28 macrates kwa vano. Une macrates. Pamari macrates inindo barro fine. Uri kuti umwe. Oh, saka akanyudza 28 macrates. Una unyudza. Ako, une macrates kumba. Unogara kupiyo. Ora zita rako. Alphonso Taruinga. Unogara pana mbani. 3 Second Avenue, Mbare Harare, 81 Fifth Avenue. Une macrates wakapana. Inini inini kuziya mhosva yako yekuti ukatora macrates 28 ukashaisa pambapa ukasiyiwa ukaregererwa vatangana unotyisa futi ini ndinosakura pamba wombosakura iwo mukadheni yoga koyozonoisakura mpako udanditasi unondikuze chingani ndisandirikunzwira tsitsi Parkerson iweyo correct yourself unobasa kupi inini ndopia mari musa 31 inini ndopenga yangu dhora inobuda ipapo ndoreza dhora saka manje andakutorera freedom iwe inini ndopia mari musa 31 aiwa ina ndikuelisa kuti habilitation hapana ndenda kuti ane uri so iwe hapana I think Fonzo ka ando kuregerera ndoti uzvidzokoroza ndatoona kuti ayo serious ndoti uzvidzokoroza iri boa man maita bo iri bo naro dzako keroni maita bo apo kwenda kamba ndichambodisa asi ndinefika kuti ndoti uzvidzokoroza tona lusarandi ya bozi kuti samafungo kuita sei because nyanya isupera mirayo pakazonotanga inini pafea chapiapo sori yangu iri kuti kuda kumuregerera nemurume handiti kuda machimututumudza kumuregerera ndakamuregerera kudhara kubvira pandavamuna kuda Fonzo ndakatamba naye big time saka pane mairregularities endiri kuonawo sekunge ari kurashika njere zviri kustimulatwa nehwahwa saka ndikutoona kuti Fonzo ameno kakuita kaari kuita kekuti ndikushamba aimbozvita kudharadhara vanambofara kuti abo saka ndikuona zvinhu zvaiva zvaresurface saka manje ndikuona kuti inini kuzomendera mapurisa ka kune kunongoitawo kungoitirawo safety yangu kwete safety because handimutye violently but image handikuramnika ndikuwanika ndirinzi ndiri kudzitudzana Fonzo plus ndienda kumuratidza respect kana iye aine mumwe brands ainadzo I don't think kuti ndinotora anything kubva kwaari chekuti sorry unless kuti iye he has to work hard for sorry yake waiziya Clint iye kana angwara he has to work hard for sorry yake kwete umbonditi sorry nemuromo work hard for your sorry not kuti ndiudza sorry because inini hapana chiri kumbondimisa mafungiro angu handakuza kuti after Clinton achipedza nemangerengere akaya chitauro iwe mafungo ita sei inini zvandafunga ndezvokudayo vanhu vasina basa vadauradzana nabasa saka uyu ataurira kuenda kukamba ngaende kukamba nditi vouya vonitora tototangira ipapo ndozvandafunga handina zvimwe zvandikwanisa kutaura gara pasi chabuda mese munokwana ipapo ndiri nyaya newe vanzori iyo ndiri nyaya newe toitangira panape because nandafunga kuzita pedu tega nandafunga kuzita pedu tega Fonzo mukuru kwandiri anga achindirova kuti tanga achirovana don't misconcept papa director zvakanaka achitaura kuti Parkerson akatengesa magurosa ake ndio zvaaroverwa Parkerson and luckily kuda wacho aripo musadara nobwezi makurarama tofana ngove fair musadhisane kudhisana kuraramise tofana kubatana kubatana usumudzana uchindikwaza don't bleed good saga yo but magurosari aitengeswe magurosari aitengeswe vanhu
kana mchinzwa Uyu choka baba ndambudzira mari taite gonyo rakabvira kuita nekuda attention. kunyeba kwenyu Takuta clown manje ukatsvaka clown zvinokwanisa This guy was selling madhuze ngedhonzi achairasa and it was real. and you miss the brand. But I managed to keep quiet for the whole year. Kunzwa takanyarara kunzwa. But to just spill it out. What's the problem? Nani muchawa ndishamisika tifonza ari nditukire but support chidaro ndani Sorry, kadinga kuti fana udara Yo Alphonso watuka uti idushe. Na Parkerson idushe. The senses won't be correct. apana arisoba kuna Alphonso matushi ndo ndiri kuona masaka ari kusikana vanhu abafonzo ndiwedu gaya I do believe it's good. Oh, Ravana, Madusha. It's all true. mablango ari nomawere Wait, there was a Tomu rwendo ndazarwa nepenzi aiwa unorwisana uya where did we say sorry pasina kana fonzo nozati munorwira torwira chi ingaongoa shawas trained ndakuonera wakubuda mukamera kai wakubuda akutenwa kwa sha iye nemita training andoroyo ndoroyo yomwarara wadleo uyu manje zokalala azinjaura ayo fonza ndazevhaenza anoti zvinoitika jakamapondeke uziziye bvunza kenodike kuti pavaenda kwagorongozi akabata chakamera nditokunyara nditara zvimwe zvapana zvimwe zvazve imi zvada kuudza ichokwadi kana mutipikisa pikisai patinoramba basa racho rimwe basa ratatoa nebasa rekukondora benzi montaura mukurambira pachi munovaduzvi iwo ndikuona seduzvi wakapenga iwo uri right mauto wakatengwa nakenodike sando dzako mauto weziya chokwadi azvichituka vanhu vasina zvakuita imimi madonedza justice yako nekamerishia mukati kani justice yako nekamerishia mukati enda unodedza polisi yako chenjerei musara munokamba Parkerson ayowe iwo kunyarara ndobhoyo if you live in a glass house you don't throw stones kanda matombo gara pasi mablango aiwa panangoti mablango gara pasi inyaya yakaoma yaigadzirisika aiwa Alphonso kuda kutaura kuti ainambotengeserwa magrosari yakadhiba uyaye Ajita takamboita era nemiri but iwe kwasara kubhatuta uchingogara ane mavisions ndo mabinary visions aitaurwa aya mabinary visions aitaurwa panoteko mabhiya mablango ambayo ndinotenga now I know man uyu mfesi uyu kokoyo aigara kuti bhiya kana rabuda panosangana vanhu ini nichamirira handichamwatora handichatombodavana kubata bhozi nozoti vanhu doro munobhohwa saka next time panoungana vanhu usandifunze doro vanenge vanomwa irresponsible ausiye dori ameno akasiya hatutasei uchatakatora kuti mavideos futi uchiona tichitomutengera are these guys
Wazona zvikure. Zviwari mbatu zvikure. Anziwo kudisguise. Zvidirwisa vanhu usatuke wawa. Zvandakagara nazvo panapa. Usatuke vanhu vanhu. Ona zvanhu zvembatu zvandakagara nazvo panapa. Ane mezi dzake dzari kuitwa izvi. Arita mezi zipi? Pakasondana mbatu. Nongedzera nembatu. Vataure mazita. Muri 5. Unanga wana Alphonso. Mwacho. Uya rutama nongedzera ka uyu. Anonzana. Uya anonzira Ajita. Ndiyo mbatu. Anorwa hoti uyu. Kuda. Asa Ajita anondishamisa. Anoona mati amagura fuka kubatu. Akameno akaroiwa. Anoza unonzi kutsukurwa. Mwana akadiswa pamukaka nechi. Shamari mari andisikiwana sha. Dende una mari ka uno. Ona o. Wangotana mari sha. Tengera ngwa. Tengera ngwa. Mari akamanje. Tengera Ndombo yangu yana ndimo mnyasa. mari sha. Kuchikora wewe. Boss pamani kwanisa abazi. Kuda. Akuita munhu wembatu. Aiwa iwe. ndimakafosa kuda kuti anwe mbatu kuti arware Ananiwa. iye kudu Ora ko, hautangati shoot. Shoot aja se. Ada kupi? Ayo mira. Vaita se. Mama president. Jakare fuwa iphone shoot tuone fight tuone machizara roba izvi. Manje. mireka Vana vafani ukugwa boys. Ayo watsana mimi. No is cool. Ayo hama ndo utanyara reka mkusese. Kusanganisa. Koma Alphonso akanya apa bekuti Alphonso akanya. Anikwanisa muyana. Munhu wese anowadora kana kujengwa kwa grocery andiuziva. Pana papete munhu anonwadora anonwadoro rese. Muri mabhanditi zvese mukuramba asi chokwadi machinzi. Anje nongobva machokwadi kuti mukuru kwandiri. Tototi mukoma anjamba kuti mukoma. Ngori mukuru kwa madhizi. Kama dhizi zvinhu zvese apana. Ndangade kuandresa pavanhu. Maina problem papa. Kadaro kadakwa. Aiwa, yo ndinewe kazari. Uneni bandile mama. Aiwa, mira achibogara paputenda test. Hondo ichitanga. Aiwa ndiri mudiki. Hapana, apadaumondrowa. Ndapachitaurwe mwenye. yombana Ajita ugara Hwezha igadzirisi. Inini ndogara pamataipi edu apo. zvufamba sei Kwanda iga